vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So mukoma Nanshi, inini ndinoda kureurura kushungurudza kwose kwandakaita step brother yangu because ndaitongomutarisira pasi. Mukoma ndaiva munhu wekuti kuchikoro ndaigona zvisingaiti ende ndaitofungidzira kuti ndaizoenda kumberi neupenyu zvazvo kutoenda kure chaiko. And as for my step brother, ndaitongomona sekunge munhu wemhanga-mhanga, munhu aifanira kuti anga achizoita zifudza mombe, and I was such a bully to him zvekuti kana nanhasi uno anoti kana akandiitira any favor ndinobva ndanzwa ndichinyara, ndichizvinyarira nekuda kwekuti ndaimushungurudza. Kubva apo paakazouya naamai vake, amai nini vangu, vachizotanga kugara pamba pedu. This was after baba vangu vanetsana namama, and nyaya yakanetsa yainge iri nyaya yekuti baba vangu vainge vava kuti vaida kuti amai nini vange vachizova an official wife, and meaning kuti baba vainge vachizova nebarika. Amai vakabva vati izvozvo vainge vasingazvikwanise, vakabva vatanga kunetsana nababa. Amai vainge vachiti hazviiti, makore ose awa wakandinyepera, ndaikubvunza uchindirambira iwe, nawo wava kuti mukadzi uyu ndofanira kuti ndinge ndichimugamuchira, ini handikwanisi kuti ndinge ndichimugamuchira. So zvinonzi amai vangu mushure mekunge vandizvara inini, hanzi ndopavakabva vazofind out kuti baba vainge vaine girlfriend iyi yaitova iine pamuviri. Then ivo baba vangu pavakabvunzwa, hanzi vakabva vazoramba. Saka mukukura kwedu nyaya iyi yainge ichingonetsa, ndichingonzwa zvichinzi ndainge ndiine muning'ina. Saka ipapo baba ndopavakabva vazoti vainge vasingadi kuti uyu muning'ina wangu ange achizongokura ari musango ari kwake ega, vainge vachida kuti ange achizopinzwa mumusha, but vaida kuti zvekare naamai nini vange vachizogamuchirwa mumusha. Dzimwe hama dzose amai nini dzakavagamuchira ende vaiva nemwoyo wakanaka, but zvakaitika ndezvekuti amai vangu vaiva munhu uya wekuti vaikwanisa kungokuudza mamwe mashoko ekuti they were just poisonous. Uye nekuda kwekuti amai pavakazonyorambana nababa vakabva varamba kuenda neni, ende vainge vachiita sekunge vanoda kukaurisa baba, vachizviudza kuti kana kuri kunzi amai nini vakazouya vakabva vazoona kuti vanenge vava kufanira kuti vange vachizotora that responsibility yekuzondichengeta as well, zvimwe kuda vaizoramba vobva vazodzokera uko kwavainge vachigara. But amai nini ndakabva ndatoona kutoti vaiva munhu aiva nemwoyo wakanaka. Takagara paya naamai nini ende vaiva munhu aiva nemwoyo wakanaka. So inini nemuning'ina wangu takangosiyana ne almost a year, but mukoma Nanshi ndaimushungurudza ndichimuitira utsinye, ende kunyange kuchikoro ndaitomuudza kuti handidi kuti unge uchiudza vanhu kuti uri muning'ina wangu, ende ndaigara ndichimuseka because ainge ari zidofo rekupedzisira, especially kuprimary school ainge atori kuspecial class. But things suddenly changed apo patainge tava kusekondari. Akati ava muform 3 ndo paakangodzoka kumba one day achitotiudza kuti ainge atova a prefect. Ndakatoshamisika kuti prefect dofo, but mukoma Nanshi he passed his O level, then ndokubva azoti form 5 form 6, kana neni form 6 ndakasvika mukoma, but ameno kuti chii chakazongoitika. Then ndikabva ndatoti zvechikoro handichadi zvechikoro, zviri nani kuti ndinge ndichiita zvekungwavha. I then started hustling. Iye akaramba achingoenderera mberi nechikoro until he went to medical school. Mukoma Nanshi right now he is working as a doctor muno South Africa, but angori neunyoro saamai vake. He knows kuti I used to punish him a lot apo patainge tichiri vadiki, but munhu uya wekuti haana kana zuva raakambondiitira kutsinya. Right now he is the one who is paying the school fees for my kids, and ugere zvekare noumwe mwana wangu. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza, and it embarrasses me a lot when I think about it. Saka handizivi kuti
ndinofanira here kuti ndinge ndichigara pasi nestep brother yangu ndobva ndambomubvunza kuti does he not want closure for me? If he has any questions that he might want to ask me, should I take that initiative of asking him and apologizing to him? Kana kuti ndinofanira kuti ndinge ndichingonyarara. Zvinhu zvinondirwadza. Nyaya iyi ndakaiudza kana mudzimai wangu. Iye akabva ati saka ndava kutotya kana kukumbira anything kubva kwavari bamunini, because kana muchiti ndo kamushungurudziro ako kamainge muchivaita, maybe ivo vanotorwadziwawo nazvo. So my wife, even the relationship that she used to have namaininiwo vake mudzimai wemunin'ina wangu, it is no longer that strong. Ivo vanotokommunicate naye, but iye mudzimai wangu anoti ndinongonzwa kufila bad about constantly asking for favors from them, because ndivo vanototibatsira. Nemudzimai wangu tiri kugara kuno kuMpumalanga, tinoshandawo pane rimwe prazi kuno kuMpumalanga. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. I think kana zvichiita mukoma, garai navo pasi pamunini avo, then you apologize for everything that you did when you were growing up. You just explain to him kuti it was all because of bitterness, but you apologize to him muchivakumbira ruregerero. Ameno vedare munopaona sei anzi ndonyarara here kana kuti ndokumbira ruregerero. Regedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndaitovawo munhu ainge ari right, ndaitozvoendera kuchechi ndichizvinamatira. Ndaiti kana ndikasangana nemaproblems andinenge ndasangana nawo, ndaitotsanya and I would go on my fasting period. But murume wangu akandichinja, akandiita muroyi, mukomanashi, kuzonosvika ndichizonouraya mukadzi uyo waainge ava kudanana naye. Yes, mukomanashi, maoko angu ane ropa, akatsvuka ropa, haana kuchena, because ndakauraya girlfriend small house yemurume wangu. Zvakaitika ipapo mukomanashi ndezvekuti ndakatanga kunotisa kuti there were some changes in my husband's life. So ndainge ndisingatozivi kutoti kubasa uko murume wangu ainge ava kudanana neumwe mukadzi uyo ainge ari muSouth African waainge achishanda naye. So I never suspected kuti my husband will do such a thing, because tainge takasimuka kubva muurombo tiri tose, and taitoti mukutofamba taitoudzwa kutoti inini ndini ndainge ndakaunza mablessings mulife make, and he was forever thankful at all the times. Zvino mukomanashi, there was this other day pandakazoona kuti no man, munhu uyu rafu idzi dzaava kundiita zvinoratidza kuti iye atova negirlfriend. Ndakaenda kuchurch and I used to go for my evening services. Ndaenda kuchurch kudaro, murume wangu ndaimuziva kuti iye anosvika pamba at least kuma 8:30 or so. So on that day ndakazononoka kudzoka. The reason as to why ndakazononoka kudzoka, it was because tainge tiine mukando wedu watainge tiinawo. Saka takabva tazodarika nekumba kweumwe mukadzi watainge tichinamata naye. There were some things that we needed to discuss. So ndakazononoka hangu kusvika, but ndakati ndasvika pamba mukomanashi ndakabva ndataura nemurume wangu, but ndakatoshamisika ndikabva ndatoona kutoti murume wangu ainge akatonditsamwira, and he was very angry, in which pamba tainge tiina maid, and I thought kuti since maid ainge aripo, he was going to get at least something to eat, and ndainge ndatovafonera ndikavaudza kuti ndiri munzira ndiri kuuya, but taenda kuti tinge tichienda kunotaura nyaya iya yandakakuudzai around. Saka vakangonditi pafoni it is okay, ndokubva vatonyarara paya. Zvino mukomanashi vakabva vatanga kupopota, vakandipopotera usiku hwose. Ndikabva ndati murume wangu kupopota kwaari kuita uku zvimwe kuda kwava kutopopotera bonde. Mukoma ndakazama kuti ndinge ndichimunyengerera murume nebonde, but akabva atotanga kutopopota even worse. Akabva atora kumbezi ndokubva aenda akabva anorara pacouch. So mukomanashi kubva ipapo tainge tava vanhu vekuti
tainge tava kugara tichingonetsana chete. Aiti kana akandiona zviya ndichinamata aindiridzira rimwe zitsamwa so obva atobuda obva aenda. But mazuva ekutanga sezvinongoita varume vose, munhu kana achangotanga kukuhurira paya anenge achiri kutya kuti anga achizospenda the whole night asipo pamba. But akazosvika pakuita zvevindi mukoma zvekuti aitongobva kubasa otoona kutoti munhu uyu ane misheni dzake dzaanenge ainadzo. Waingoti kana ukazama kuti unge uchingotaura naye munhu obva atopopota obva atobuda obva atoenda without telling you kuti where exactly will he be going to, obva atonorara ikoko kugirlfriend. So ndakazotanga kuita maresearch angu kuzonosvika ndichizozvibata kuti ainge achidanana neumwe musikana uyo waainge achishanda naye wemuno muSouth Africa. Ndakarwadziwa. Musikana wewe ndakaenda ndikabva ndanotaura naye ndikabva ndati onaka iwewe you are a woman, I am also a woman. Why is it have you chosen kuti unge uchindirwadzisa uchinditorera murume wangu? So akabva atondipindura rafu akabva ati iwe uri muZimbabwe ni maniwe haundityisi munyika mangu zvikazoti ndikati it is okay. Mukomana chizvezvo girlfriend yainge avapo ndakangoti ndozviripo. But chakazondirwadza manje ndechekuti girlfriend uyu ainge ava kutoita zvezve zvokutondishainira. Aiva nekamotikari kake, dzimwe nguva aikwanisa kutouya obva atokolekta murume wangu obva vatoenda. Worst of all aiva munhu ainwa doro. So I tried to speak with my husband ndikabva ndati zvino munhu uyu anonwa doro ikoko kwaanenge ari kumabhawa ikoko munenge muinaye here, munoziva kuti anenge ainani here? Mukomana ndakarohwa musi wacho iwoyo. Munhu akangosimuka paainge agere akabva anditi iwewe hausi hurere iwewe, pandinorara ndisipo panapa handiti unorara uchirarwa nevamwe varume. Ndakarwadziwa. Paya pakuda kunopindurana naye ndakabva ndanonzi chifight ndikorohwa. Munhu ndokubva azoenda akabuda akaenda akanoita nguva achingogarako kumusouth African wake. Zvino aiti kana akadzoka paya iniwo mukomana acho ndaibva ndazomanikidzwa kuti tinge tichiita bonde, ndokubva ndazobatwa nechirwere chepabonde. Ipapo ndakabva ndati panoka kana ndikaita zvekupusa ndinongofa ndichingofira kuti ndiri muKristu. Zviri nani kuti ndinge ndichimbotsvakawo zvimwe zvokuti zvinokwanisa kundibatsira. Ndakazotanga kuenda kumashowe, ndakangotangawo ndichienda kunobatsirwa ndichidawo kuti ndinge ndichisimbisirwa imba yangu ndichipiwa minamato nei. But mukomana she nekufamba kwenguva ndakabva ndazoona kuti vaya vainge vachindibatsira vainge vasiri kunyatsokundigonera chaizvo. Ndakabva ndazoenda kune Nevenguwo Tsvuku. Ndine umwe murume uyo akandibatsira. Murume uyo mukomana ashi akatongondudza pafair akabva anditi inini kana ndichikubatsira izivai kuti tinenge tava kutoita anything. Ndikati anything iyo ndiyo yandiri kutoda. Vakabva vati mashinga here madzimai, mashinga here, because apa ndaona munhu anokwanisa kutoenda 6 feet underground. Ndikabva ndati ini hangu ndashinga. So mukomana ashi ndakabva ndazonzi paiva neminamato yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Ndakatengeswa tsono dzangu dzainge dzichikwana idzo kuita 18. Ndikabva ndanzi tsono idzi ndaifanira kuti ndige ndichizodzishandisa kwemazuva anokwana iwo kuita 3. Ndakanzi ndige ndichitora chipfeko chemurume wangu. Kana ndachitora each and every day pandinenge ndichiita minamato iyaya ndinofanira kuti ndinge ndichibayirira tsono 6. Tsono idzi mukomana ashe ndakanzi the next day ndaifanira kuti ndinge ndichizodzibvisa pachipfeko chiya chandinenge ndarara ndakadzibayirira pachiri. Then ndobva ndazoenda nadzo tsono dzedze kubasa kwemurume wangu. Mukoma ndaitosarudza kuti ndinge ndichiita bolt. Ndobva ndaenda kubasa kwemurume ndaisapinda kwete, ndaitongodarika zvangu. Then ndobva ndatongorasa tsono dziya. Zvinhu izvi ndakazviita kwemazuva 3. Ndakati ndapedzisa mhiko dzangu ndipo apo pandakabva ndazofonera madzibaba ndikati madzibaba ndapedza ini. Muprofita uya akabva azoti kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizoya kumba kwake. Ndakaenda kumba kwake ndikabva ndazoona kuti aiva nekakofeni kainge kari kadiki. Akabva azondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizomupa mari nekuti ainge akakavezesa kakofeni ikako kainge kasati kabhadharwa.
mukomana shi ndakabva ndati it is okay. Then ndokubva azoti taifanira kuti tinge tichizoenda musango. Takangoenda mune kamwe kasango, iye akabva atanga kuchera, haana kana kumbochera zvinoenda kure. Then ndokubva azondipa coffin riya. Ndakabva ndaona kuti mukati mecoffin mainge muine bepa rainge ririmo uye zvekare nepeni yered. Akabva anditi madzimai, ndikuda kuti munge muchinyora zita regirlfriend remurume wenyu. Ndikabva ndati it is okay. Ndakabva ndazonyora paya, ndikabva ndanzi ndinge ndichinyora kuti iwe uri kufanira kuti unge uchifa. Ndikabva ndaita saizvozvo. Mukomanashi ndakabva ndazokanda kabepa kaya mukati mecoffin. Then ndokubva ndavhara, ndikabva ndazoisa coffin riya mugomba riya rainge racherwa navo madzibaba vaya. Ndakabva ndazotanga kufushira. Mushure mekunge ndapedza kufushira, vakabva vatanga kunamata. Mukomanashi vachinamata kudaro, takangonzwa chimwe chinhu chakaputika mugomba muya. Ndakavabvunza kuti kochii chainge chaputika mugomba. Then ivo vakabva vandiudza kuti rainge ritori bhomba ravainge vaseta. Musikana uyu ainge achazoita kensa yepagumbo. Kensa iyoyo ndiyo yainge ichazomuuraya. Then nekufamba kwenguva, murume wangu akazotanga kudzoka mbichana nekuda kwekuti mukadzi uya ainge orwara zvino. Apa kuti shasha inge ichindiudza kuti vamugirlfriend vava kurwara, zvainge zvava kusaita. Mushure mekunge mukadzi uya ashayika, ndipo apo murume paakazondiudza kwandii, akabva anditi musikana uyu waainge achishanda naye hanzi ainge akabatwa nekensa yepagumbo. Hanzi gumbo rake rakazvimba rikabva razoputika. Ndakangonyepedzerawo ndikaita sekunge painge pasina kana chandainge ndichimboziva. Izvo ndini ndainge ndakazvikonzeresa. Mukomanashi ndo zvandakaitawo izvozvo. Saka nekuda kwemhiko idzo dzandakaita, ndakabva ndachizotanga kuona musikana uyu. Ndaiwanzo kuti kana ndakarara ndaingosvinura 2 minutes ndobva ndatoona kuti ko musikana uya anenge arimo, kana muri mubedroom kana kuti wherever I will be, kungobatwa nehope chete ndaimuona musikana iyeye. Zvino ndakazoti ndadzokera kumusha nerimwe gore, ndipo apo pandakabva ndazotsvaka n'anga iyo ndakatoiudza chokwadi kuti kuSouth Africa ndainge ndakaurayisa girlfriend yemurume wangu. Saka sekuru vaya vane chimudhori icho chavakandipa. Chidhori ichi chinotongogara muwardrobe mangu. Chidhori ichi ndo chinondichengetedza kuti ndisazoona chipoko chake mukadzi iyeye wandakaurayisa. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatisame tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world.